Pamusoro tinokuchingamidzai kumatare echivanhu. Kuparura chirongwa chedu tingada kutarisa chitendero chedu chechivanhu. Pakuda kutarisa chitendero chedu chechivanhu, tinoda kutanga nekutarisa nhau yekuti sei chitendero chechivanhu chava chitendero chakumhurwa, sei chitendero chechivanhu chava chitendero chakushorwa, sei chitendero chechivanhu chava chitendero chakusemwa nevanhu vatema pachavo. Kuti tiwane kuti nemhaka yei chitendero chechivanhu chava chitendero chakusemwa nevanhu vatema, tinofanirwa kutarisa nhoroondo yokuuya kwechikristu mukati menyika yeZimbabwe. Chikristu chakambouya sei mukati menyika yeZimbabwe? Kana tichitarisa nhoroondo yechikristu, murume wokutanga watikati akauya neevhangeri rechikristu mukati menyika yeZimbabwe ndiRobert Moffat. Robert Moffat akasvika munyika yeSouth Africa mugore ra1817 munandira January. Panguva iyi ndiyo nguva yatinoona hondo dzemufekane dzichitsviriridza munyika yeSouth Africa. Asvika mudunhu reSouth Africa munguva iyi tinoona zvekare mune murume ainzi iye muzilikazi. Tinoona muzilikazi ari kutiza kubva kuSouth Africa kuNgunuland achitiza hondo dzemufekane. Murume achitiza hondo dzemufekane anonogara panzvimbo yainzi Hlahlandlela. Panzvimbo yeHlahlandlela tinozoona Robert Moffat mugore ra1829 ave kushanyira muzilikazi. Paakashanyira muzilikazi, varume vaviri ava vakaita ushamwari hwakadzama. Ushamwari uhwu hwakaita kuti izvo pakazobva muzilikazi ave kubva panzvimbo yeHlahlandlela ava kuenda mberi nerwendo rwake kusvika azosvika muZimbabwe. Murume anonzi Robert Moffat akashanyira zvekare muzilikazi nokuti vaviri ava vakanga vava neushamwari. Robert Moffat achiuya muTwakazi kati muNdebele State anozonokumbira mambo muzilikazi kuti dai apiwa nzvimbo yokuti avake chechi yake kati kereke yake. Anopiwa nzvimbo ovaka kereke yake yakatumidza zita rekuti Inyati Mission. Apiwa nzvimbo anombogara paInyati Mission kwemakore anosvika 6 ozodzokera hake. Mugore ra1868 Inyati Mission yakanga yavakwa 1859. 1868 tinozoona mambo muzilikazi vachishaika. Pozouya mwana wavo Lobengula mugore ra1870 ava mambo Lobengula, mambo werudzi rwechindevere. PaInyati Mission pakanga pasvikawo umwe murume ainzi Thompson. Thompson anozoenda kuna mambo Lobengula onokumbira nzvimbo yokuti avake kereke yake. Anopiwa nzvimbo ozovaka kereke yakadaidza kuti Hope Fountain Mission mugore ra1870. PaHope Fountain Mission mambo Lobengula vanoshanyirawo nzvimbo iyi. Rakanga rave gore ra1871. Asi mukushanya kwavakaita vachishanyira Hope Fountain mugore ra1871 pane zvatingada kutaura pamusoro pazvo ipapo. Nhau yatingada kutaura pakashanya mambo Lobengula vachishanyira Hope Fountain, vanonzi ivo vakaenda nengoro dzakanga dzakawanda nevanhu vakanga vakawanda vasvika kuma150 vakaenda navo. Asi vanonzi vakaendawo vakatakura hari dzedoro. Hari dzedoro dzavakatakura kana dzonyorwa pamusoro padzo zvinonzi izvo nemurume anonzi W.A. Elliot. His beer pots nearly choked up the little mission house. Zvinotaridza kuti vakaenda nehari dzedoro dzakawanda. Zvinonzi zvekare vari paHope Fountain kwakauya vanhu vakawanda vachiimbira mambo wavo, vachiridza ngoma dzechikumalo, vachitamba mitambo yavo yechikumalo. Zvinotaridza kuti vanhu havana kurasa tsika dzavo dzechivanhu,
havana kurasa chitendero chavo chechikumalo, havana kurasa kutenda kwavo kumadlozi, kumidzimu. Ndizvo zvazvinotaridza. Mugore ra1888 tinoona murume anonzi Bishop Knight Bruce kusvikawo muNdebele State achinokumbira mambo Lobhengula kuti atendedzwe kuenda kumashonaland kwaaida kunoparidza ivhangeri nekunovaka mamwe masangano echechi Anglican. Vana Robert Moffat nana Thompson vakanga vari vesangano reLondon Missionary Society. Saka takuona Anglican yakuuya, Anglican yakanga ichitungamirirwa naQueen mambokadzi akanga ari kuEngland. Murume anonzi Bishop Knight Bruce anopiwa mvumo oenda mumashonaland, unosangana madzimambo achiparidza, madzimambo akaita saMutasa, madzimambo akaita saMakoni, Mangwende, Mashaya Mombe. Akasvika akafamba nzvimbo dzose idzodzo ndokudzokera kuEngland akunogadzirira kuuya kuti azovaka makereke. Ngatimboonai kuti panguva yese iyi kwakatendeuka vanhu vangani. Munhu akatendeuka zviri muzvinyorwa wekutanga kuHope Fountain, tinoona murume anonzi Matambo Ndlovu akatendeuka 1892. Zvinotaridza kuti zvakanga zvakaoma kuti chitendero chechiKristu chitambirwe nevanhu vatema. Chinhu chikuru chaita kuti chitendero ichi chisatambirika chimwe chezvinhu ndechekuti madzimambo ndiwo akanga ari zvakare vatingati pachirungu chief religious leaders, ndo vaitungamira chitendero chechivanhu. Saka varungu vakazoti kuti chiKristu ichi chitambirike kuvanhu, ngatipwanyei umambo hwevanhu vatema. Ndipo patinozoona varungu vaiparidza evhangeri vave kupinda mune zvematongerwo enyika, vave kukurudzira kuti izvo dai Britain yauya yapamba Zimbabwe. Ndipo patinozoona Cecil John Rhodes ava kutuma mwana wa Robert Moffat ainzi iye John Moffat, ava kutuma kuna mambo Lobhengula kuti anonyengerera mambo Lobhengula anyore oro vasaine gwaro rainziro the Moffat Treaty. Mambo Lobhengula vachiona John Moffat vakangoona semunhu akanga ana baba vaiwirirana baba vake. Saka pakava neyatingati trust pachirungu. Lobhengula ndokubva anyorerana na John Moffat chibvumirano cheushamwari, chakanga chiri chibvumirano cheushamwari pakati pamambokadzi wekuEngland Queen namambo Lobhengula mugore ra1888. Tinozoona zvakare Cecil John Rhodes akutuma varume vatatu vakamumirira vachienda kuna mambo Lobhengula kuti anosaina zvakare yatingati Rad Concession, kunyorerana chibvumirano cheRad Concession. Pakunyorerana kwechibvumirano ichi pakauya mumwe murume ainzi Charles Helm, ndiye akanga ava paHope Fountain panguva iyi. Ari paHope Fountain, Charles Helm ndiye akanzi, Charles Helm, chitiudza kuti Rad Concession iyi yatinayo iyi iri kuti chii? Charles Helm akanyepera Lobhengula kuti izvo Rad Concession iri kuti kuchangoya varungu 10 vagoenda kumashonaland, vagosvika vagotimba kana kuchera mwena isingadariki 10 vachitsvaka goridhe. Zvakaita kuti Lobhengula asaine the Rad Concession. Ndipo patozoona 1890 Zimbabwe yava kupambwa. Saka tiri kuti nzira yekutanga yakawisa chiKristu mukati menyika yeZimbabwe yakanga iri yokupambwa kwenyika. Ndipo paiputswa umambo hwevanhu vatema. Vanhu vatema ava vakanga vari ivo vatungamiriri vechitendero chevanhu chechitema. Saka panobvisiwa vatungamiriri vechitendero chechitema, chitendero chinosara chisina vatungamiriri vakasimba.
nokuti madzimambo akazodzikwa. Takutarisa gore ra1896 panoita chimurenga chekutanga, madzimambo atingati pachirungu mapuppets vaita kuda kwevarungu. Zvino ndo nzira yekutanga yakaputswa nayo chitendero, yakarwiswa nayo chitendero cheChivanhu. Yakanga iri colonization, physical colonization of the land. Zvakanyanya kuzobuda kuNdebele state yakaputsiwa 1893. Mashona chiefdoms akazoputsiwa zvakanyanyisa 1896. Tabva apa tinozoona zvekare varungu vakuisa zvikoro atingati missionary schools. Missionary schools akanga ane donzvo rekuti vatema vashandure mafungiro avo, vakwanise kufunga sevarungu, vaite zvinhu zvechirungu, vasiye tsika dzavo, vatange kutora tsika dzechirungu. Ndiro rakanga riri donzvo missionary schools. Saka tinozoona missionary schools ava kuuya, vatema vechidiki vachidzidziswa kuverenga, vatema vechidiki vachidzidziswa kutaura chirungu, vatema vechidiki vachinzi ngavabhabhatidzwe, vapiwe mazita matsva, vasiye mazita avo echivanhu. Ndipo patinoona zvekare kwava kunzi kuita chivi, kuita chitema. Chivi chakanzi chitema. Saka zvinhu zvese zvechitema zvakava zvinhu zvakanga zvakaipa, zvakatanga kuva zvinhu zvakava zvemweya yetsvina. Saka maitiro, tsika dzechitema tinodziona dzakunzi chivi, doro rechitema chivi, midzimu yechitema chivi, nokuti chitema chakanzi chivi. Saka tiri kuti nzira yechipiri yakaita kuti vatema vasiye chivanhu inhau yechikoro. Hatisi kuti chikoro chakaipa, asi tiri kuti dzidziso yatakanowana kuzvikoro ndiyo yakanga isina kumira zvakanaka, nokuti idzidziso yakanga ichisimudzira tsika dzechichena. Tinoona zvekare hativengi chiKristu, asi tinoona kuti chiKristu chakauya chakapfeka tsika dzechirungu. Zvakaita sekuti chiKristu netsika dzechirungu chinhu chimwe chete. Vanhu vachidzidziswa chiKristu vakabva vadzidziswa zvekare tsika dzechichena, zvakaita kuti vasiye tsika dzavo. Saka tinoona tsika dzechichena dzakaita sekuti atingati white weddings chakuita sekuti chiKristu, nokuti zvakauya zvakabatana nechiKristu. Vanhu vakaona sekuti kurorana kwedu kwechitema kwakaipa, asi white wedding ndo yakanaka. Saka kwakamboedzewa kuti vatema vasabvisa roora, asi zvinhu zvakanetsa kuti vatema vasabvisa roora, chero havo vakagamuchira white weddings echirungu. Saka ndeimwe nzira iyoyo yakaita, nokuti zvakanga zviri kuitika kuzvikoro, dzidziso iyi yakanga ichibva kuzvikoro, ndeimwe nzira yakaita kuti vatema vasiye nzira dzechivanhu dzechitema. Nzira yekupedzisira yatingataura nezvayo yakaita kuti vatema varase chivanhu inhau yekuti budiriro haina kuenda kumisha kwakanga kuri kuitwa zvechivanhu. Kwaitwa zvechivanhu ikoko kumamisha kwakaramba kwakasaririra. Zvinoita kuti vanhu vakuona chivanhu vanoona sekuti chivanhu chakasaririra, nokuti chiri associated nenzvimbo dzakasaririra. Budiriro haina kuiswa kumamisha. Kumamisha kwakaramba kusina magetsi, kusina zvikoro, kusina kuzvipatara, kusina migwagwa yakanaka. Zvinoita izvo kuti vanhu vaite associate chivanhu, nokuti chakawandira kumisha. Saka vanhu vanobva vaita associate kumusha nezvinoitwa kumusha sezvinhu zvakasaririra. Saka nanhasi uno tinongoona sekuti zvinhu zvechivanhu zvinhu zvekumamusha-musha. Chimusha-musha zvatova zvinhu zvakasaririra, zvisina kubudirira. Ndizvo zvinobva zvaita kuti vanhu vaseme chivanhu. Saka tatarisa nzira nhatu
dzakashandiswa nevarungu kuti vatema vaseme chivanhu. Nzira yekutanga colonization, yechipiri yakanga iri education, zvikoro, yechitatu yanga iri underdevelopment yenzvimbo dzaitwa zvechivanhu. Saka ndidzo nzira nhatu. Nhasi vazhinji vakutaura nhau yaMwari. Ko Mwari unombopinda papi pachivanhu? Ngatisanganei muzvirongwa zvinotevera titarise nhau yaMwari kuti anopinda papi pachivanhu.